social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, futi ndirini referee, the only Zimbabwean angu ndinayo nyaya yandamboswera ndichiona kwaQuinta Delicious anditi anga ane live yake for more than an hour zukuru. Tine tiriposa sekuru wemunhu unenge uripo uchiteerera kuti ari kuti kudi uchiti okay alright uchibata mazwi anditi so kuna mukomana azouya anditi ari kuda muzukuru wangu Delicious, wandoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai vazukuru. Asi tisatadaro anditi pane chimwe chandakasangana nacho vazukuru, ndakakanganwa ndaida kuti ndikuratidzei nezuro kwendongoremerwa nezvinhu handinoziva kuti ndisekuru wevanhu regai ndigare ndakadai ndoremerwa nezvinhu handiti ndoda kuti mumbondireterawo mukomana unoyo handimuzive, ndakangoonawo kavidhio kachona. So rate this artist kuti how far handiti commercially Geography taitodzita dzivakasure nezvivakadzita tijindanga sikade kuiona but traditional dance ndo waiva mutambo wangu. Takatanga ndiri kusekondari zvichibva zvatowedzera ndaprimary tichinotanga December naJanuary togara tichibvunza kuti nhai Mwari wondavi tichimbori chii asikani munhu akaonda ari fiti kana uchinzi uri kutamba chiti asi unenge uchitamba Indian movie pakaya aindonakirwa zvangu mastreets esocial media. Ini ndinoswera ndichinakirwa zukuru anditi vazukuru panapa channel pedu channel yekufara anditi so let's share nefamily and friends kuti vange vari vanouya vachijoina Saint family of love anditi tine rudo nemufaro. Ndichitoti maswera sei kwese kwamuri. Let's read this artist pasapo Fantan Levels Ribi TJ Tamuka Oskid ero basa new talent anditi so vazukuru sezvandataura kuti Quinta Delicious anga ane live yake ubva atanga pane mukomana wekuZimbabwe 27 years or 27 years meno imndivazukuru muchinda uyo ane 27 years makore ekuberekwa 27. Baba vake ndowekusweden, mai vake ihanzvadzi yangu anditi ihanzvadzi yangu ndewekuZimbabwe. So hanzi ari kuda kuita Delicious atozoita video call naye WhatsApp call anditi vakachitotauranawo muchinda anga achitaurawo nyaya yekuti in fact Delicious ndakachitotaura kuti anoda kutora nyaya dzake achidziisa pamasocial media platform ando zvinomuprotecta nekuti kuSweden haana hama anditi so hama dzake ndimi mafans aTaTelicious kune vanofollowa taTelicious. Vamwe havamufarira vamwe havamude anditi vamwewo vanotomuda zvisingaite. Isusu hazvineenesi isu anditi vese vazukuru vangu nhubu nhunzvatunzva vakanaka vese muri vazukuru vangu anditi so muchinda uyo ari kutaura kuti ada kuti vange vari vanodanana naQuinta Delicious zvopera zvakanaka rezvi vo zvaTaTelicious zvimwe zvacho zvinowanzopera zvisati zvatanga but mukaradi mufunge ndochandango ndoyozokuzisai kuDog Family kuti aiwa baba vembwa andi baba vembwa achaminuka nana Mandela musangatuka vanofollowa Quinta Delicious vanoziva kuti zodi imbwa dzake ndo masters anditi so ndo vanoti vana vake kuSweden konakidza bunzai nini konakidza. So ndiri kuti kudii ndiri kuti munotiwo kudii nenyaya yaQuinta Delicious kuti kwana baba vari kuapply vakanda mapepa kuti vapinde panyanga. From Ango side the only Zimbabwean angle pari zvinoto but much love.